Akadzoka wakati nyaya haitwa kuti inini ndiwe ndinotendeka kuti unachanganya. Kuzoona kuti nyaya ine ndani. Sasa wakati nchawa ndinoparura ndeka. Kuzoitoitanga achinoipedza kuti. Saka mwana pamwe panenge wakutanga kungwara ngwara. Usamira pamwe chima kuti vanhu vadarewe unanga tipatsire. Yati tsoka chofuna kuti wawe. Uparura machinda ekuguta. Miri wenyaya yacho. Kuti pande ofort. Wazirobatsira wewe ndena papa akashaka sina kusabana bakubara. Saka autazi apotera. Saka tsoka mukasa kupira nyu machina. Muchi. Pamsori. Ya. Nau iri kutaurwa nemukurukota wamambo ichokwadi. Tiri mukati merudzi rwekwapama. Tadaidzwa kubatsira musha wekwapama semhuri. Takanosangana nenhau yemweya wemufi uchinochema kuti ina ndina kufa zvakanaka. Handisina kufa zvakanaka. Ndiri kungoshanda. Ivhu rangu rakatorwa chiremba. Bvunza hama dzangu nevedzinza rangu kuti rakaendepi uye riri kuitei. Dzinza rangu riri kuziva here zvakatorerwa ivhu rangu? Riri kumboitei? Chinangwa chiri chei? Imi vana baba muri kuzviziva here zvakabatirwa guwa rangu? So tichipiwa mibvunzo yakadaro yakatikurira. Ndinoimba dare rakasvitswa kuna ana Pama. Rasvitswako ndichitondera panguva iyoyo panodairwa kuti baba vanodairwa kuti ndakatumirwa munhu kubva kuSouth Africa. Ndikangofonerwa kunzi baba tambirai munhu ari kuuya kumba ikoko. Baba akafunga kuti munhu ari kuuya kumba muenzi. Baba munhu ndokusvika. Asi munhu asvika anoti 2 minutes waisaminamato waita zvawaita. Iwo ndiwo anoziva zvawakaita. Ndokuti toda kuenda kuguwa remufi. Kuda unotorwa ivhu reko. Kunzwa kwangu kunonzi baba ndo vakazorayira mwana kuti iwe mwana enda upangidze guwa rani remufi. Ivhu rikatorwa rikaenda Joburg nanhasi. Ndichisangana nechiitiko chakadaro munyika yaMambo Mutasi. Uku mweya uya uramba uri kutaura kuti chibvunza dzinza rekwapama kuti ndakatorwa ivhu rangu ini ndakatorerwei uye ndiri kumboitei uye zvakaitwa dzinza rese riri kuziva here chinangwa chakatorerwa ivhu rangu. Ndobva ndadzoka mumashure pandaipa sabhuku nhau iri kutaurwa iyo. Ivhu rinotorwa here munzvimbo mako kana mudunhu mako usingazivi. Sabhuku unoti itsva yandizvimbira. Zvino mweya uyu uri kutaura. Ndoregedza here munhu yokuda ataure. Mushaonomuka hoyo. Ine mibvunzo ndiri kubvunzwa nemufi handigoni kuipindura. Asi iri kubvunza imimi. Ndimi muri kuziva chinangwa chamakatorera ivhu rehama yenyu. Kuti makaokanga, kuti makaiswa kumuchinjikwa, kuti makaoratsa munyanza, kuti makaoita sei, ndiwo wari kuziva zvawakatorera. Tinofunga pakutaura ikoko baba ndo paanenge akatanga upepuka wokuti zvishuwa. Kati zvino mweya uri kuda mhindu. Handitoba. Takawaunganidza semhuri kudaro. Ini ndinofarira kutaura chinonzi chokwadi. Nekuti ina handifariri kuzoti munoona nhau dzevanhu vakafa. Ukadzimara watombopindana nayo. Ukaibata zvakanaka munhu uya anouya achitaura newe now and then. Ndichibva mudare iroro mukomana iye ndakamurota achiuya achibvunza nhau dzake. Achindionesa humwe utsotsi hwanga hwoitwa mukati merudzi. Humwe huchiitwa nevanhukadzi nemadzitete mukati memusha kudhonza rawo wega joke.
kunzi uri kuona here zvinhu izvi, wona zvatakuitwa, wona zvakuitika mukati memusha. Saka ini zvokuti ndinesane nevafi venyu vaindionesa matare enyu muri yekwaPalma Swatukai mutaure chokwadi pamberi pedare ramambo Mutasa kuti nhauya makatorera ivhu kumakuwa mwaidare kunodii. Makurukota amambo Mutasa ndakati nyaya iyi handigoni kuitsindira kana kuti kuivhara ndiri ndegaba. Pena ndakati ndiyo new curriculum yavo yekuti vanhu vangovhurenda mumakuwa vaivotora mabva aenda joni aindi. Pena ndizvo zvabitwa kwamambo Mutasa hatichazive zvatibva zvabuda pachena makurukota. Ndakati inini iyi yandikurira iyi nendaa gadziriso yacho ndichada ndifambe kopinda futi kwasvika kumai kumakuwa. Ndopinda here mumakuwa mambo wasuruziwa 1, ndopinda here sabhuku wasuruziwa 2, ndopinda here iro dzinza racho risina kududzira zvizere chinangwa chawakatorera ivhu iroro. Ko sei 1 munhu ndiane information kana kuti 2 taurai pachena zvapa kana mamuda kumutsa kazvikudiwe pachena vanhu vamwarika. Ini ndakaita ndandiri musachi hama yangu andishoka dzinza roona kuti zveshuwa he was trying to fight for his hama andishoka. Ini apa handichaziyoba ndawamanyika watauri chokwadiwa wangonzvenga nzvenga. Ndiyo nyaya ndakasangana nayo makurukota kwamambo Mutasa vari kotora mavhu amenoti kuti adokrosa bhodha kuti adoendeswepi kuti aripi nanyamutsuno hatiri usiwaba wati zvidairira vanhu vekwaPalma kuti watidairiwo kuti penavo vari kuisepi. Handishazivo asi ini kutaura chokwadi pena wanerinaso watitaurirawo asi mufi aitaura kuti handina kufa zvakadini zvakanaka. Hatisazozivi kuti kusafa kwake zvakanaka chii chakaitika hapana chaziva. Saka iyi ndiri kuitura kune mhuri yekwaPalma kuti itsanangurire mhuri zvizere kunyange iyo mhuri yakewo kana iripo iri mhenyu wanzwawo nhoroondo yababa wavo. Ende sei makasarudza iye kutora rake ivhu chete? Among Palma family kumakuwa ari kuma 2050 wai makatora reuyu nemhaka iyi. Mibvunzo inoda kupindurwa mwana achizivawo neni ndichitozivawo nedare ramambo Mutasa richitozivawo. Toda kuzivawo vanhu vekwaPalma wedha mune mari hamuna mari handichazivi bai asi nhau idzodzo dziri urema kuti mamunotora muienda konamatirisa uko asi munotuma here munhu dzinza risingazivi mazvitete aripo wamwe waripo mongotuma murapi here anongosvika ngongoita zvaanoda kumakuwa musina kuzivisa vamwe vese. Pamwe ndo maitiro acho handichazivo. Iyi nyaya ndakaisiya panzira ndakatadza kuipendera ndikaisiya panzira ndikati handigoni kuipendera mambo wasiri kudini nekuti ini ndaichazobatwawo ndamumakuwa mupendera kumwe kumvura netubute netwinyumu makusapurika kirikisi ndinadzo ng'ombe 4 dzekopa mambo Mutasa nekuchenura nzvimbo yake. Handipfiriba nyaya ndiri kuona iri pamhene. Saka tatitorera dzinza rekwaPalma kuti mutaure kuti mavhu mudotorerei mamurizama kudidini uye munhu wacho akambotumwa ndiwani. Ndisawira kwaPalma here mukwasha here umboripi zvakandooneka kamwe kuenderera kuenderana. Dzinza ngarimuzive abudewo pamhene munhuyo kuita kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Amen. Pamusoro makurukota amambo Mutasa musoro yechiremba ini ndinoitwa Lavumo Palma. Nyaya iri kutaurwa iyi takaizwa nachiremba wachiitaura akanangana nemunin'ina wangu ndiye aibvunzwa nenyaya iyoyi. Iye nyakubvunzwa wacho pakubatsirana pakutora ivhu neaimutuma wacho anga ari kuSouth Africa nhasi haana kuuya angoti gumbo rangu riri kudini riri kurwadza. Saka way forward hatisi kuiziva nekuti iye ndiye aifanira kupindura kuti zvakambofamba sei kuti mavhu avo anotorwa. Inini pazvaitika pese apa ini wacho iyi ndandisipoba ndaisenzera kuBulawayo ndakatongoita zvekungozwawo karunyero kupe kuti ndio zvaitika papi mukati memusha asi
pane mwana wacho ari panapa angangokwanisa kutsanangudza zvimwe nokuti zvimwe zvacho iye anga aripo pazvaiitika anokwanisa kumbotsanangudza kuti dare rizive kuti chii chakamboitika. Musoro makurukota amambo mutasa. Ini ndinoitwa Valentine Palmer, mwana waRingisai Palmer akashaika gore ra2009 muna March. Washaika kudaro wakashaikira kuSouth Africa. Kuuya kwawo kuzowigwa wakaunzwa naiwo bamunini wari kuSouth Africa. Ndo wakauya nawo kuzoti wawigwa. Wauya nawo hapana kutora 2 months wadzokera. Mukudzokera ndo pawakaita accident wachiti effect parufu rwacho irworwo mota yakatombonga yobvira ichibaka yabva yaenda waenda unogaisa upfu. Ndobva wazobva wachienda kuSouth Africa kudzoka parufu ipapo pamakuwa panonzi ivhukuvhu. Isu vamwe wese takatora. By that time ndofunga ndandiri grade 6. Isu vamwe wese takatora ivhukuvhu tichidzosera inoitwa namufundisi. Iwo wakatora raunga inaro wakadzosera wakaisa wakakanda muguwa. Zvinova zvakandishamisa asi kubvunza ndandisina nekuti ndanga ndichiro mwana asi zvinhu zvandaiona zvichiitika. Mukuuya kwawo kuuya kuzowiga awa wana mukoma wacho wanga watovamirira kuti atokugamuchira kuti unge tichizosvika tese kumusha. Wakapfuura wakawasiya wakauya wakazowiga wega naiwo bamukuru wariko kumba. Wanova iwo ndo wakazotumirwa n'anga yakabva kuSouth Africa after paitika accident wachidzokera wari munzira wachinzi wakuwara zvakanyanyisa. Saka tatumira iyo n'anga iyi kuti inge ichigadzirisa kuti ari kunzi akatsamwa ari kuda kuenda neumwe. Ipapo mai wanga wachiri kurarama. Mai wakapirwa nyaya iyi nabamukuru ariko kumba kuti apane munhu atumirwa neuyu kuti ange achizogadzirisa nyaya iyi. Mai wakati ini handikwanisi kunga ndiri pakati pazvo, imi ndimi vana vekwapama. Ipapo mazuva iwayo ndo zvichitonzi zviri kuitwa mangwana takatobuda pamba tikatoenda somewhere. Ndobva tazodzoka zvapera. So mukuzotatsanangurwa nachiremba ava bamukuru vari kuti pakauya n'anga iyi hawana kuenda iwo kumakuwa. Wakatumira mwana wemunin'ina wavo anoteedzana nababa wangu ini akashaikawo futi zvakare. Uyu mwana uyu ndichimuona munin'ina kwandiri ndakamusiya negore. Pakaitika zvinhu izvi amushure anga ari grade 4 kana kuti 3 kana ndisingakanganisi. Ndiye ari kunzi ndiye akaenda nen'anga iyi kumakuwa. Zvinova zvinozodzoka zvondishamisa futi kuti anga azoziva sei kuti iri ndiro guwa pamusha wese wemakuwa uri pamutasa ipo paya kuti agozosvika achinongedza kuti iri ndiro rabamunini. So ndo nyaya yacho mamiriro yakaita kusvika iko zvino. Ndotenda ari kumasvingo. Handisi kuziva kuti ranga rakasvika rikwa ari shoko kuti akwanise kungashiwe. Ari right mwana ari kutaura. Ndichiri ipapo tiri mudare rekwapama racho. Vanonzi avapo nhasi vanga varipo. Ndokumbira kubvunzawo mhuri yese yekwapama havana kudaira here nemuromo wake kuti ivhu rakaenda rikatorwa rikauya ndikariona rikaenda. Yanga iri 2 kg. Pati chiri kundishamisa ndechekuti nhasi taamudare renyaya inyainya gumbo rabva razorwadza serious yekuti wanotadza kufamba kuuya pano padare ramambo panapa kuti tidaire nyaya iyi tiipendere. Inzwai kutsanangudza kuri kuita mwana. Dare raari kubata chokwadi kuti pakaita masaramusi nemaminimini pamufuye rakabatwa kuti munhu uyu aikuratidzai kuti inini handina kufa zvakadini zvakanaka handizoba. Honai mukai pataona wana kudini hawana kumuka.
mushure mekunge chokwadi ichochi chichakubuda ndopane matrix kana dare onai taungana wakasumwa kangani kunzi murudikana kuno richingo cross-pondwa handizvoba nhasi tese vamwe tiri muno opposite of one zvichiro kuti one watine tudhira naye kufront anenge achikominira kuti kwanzi chi point b point c point d oright izvo wakaona ivhu ranotorwa uko uchiuya unotuma mwana kuenda kumakuwa tese tiri muno ndiani akambotuma mwana kuenda kurinda kana dai pauya hama munhu afirwa tinotuma mwana ino tichienda nanhingi kumakuwa kana tinotorasawira nemunhu mukuru wachienda koupangidza pane hama nepai but mwana mudiki ndiye akanzi chienda mushure mekunge mashoko auya direct kuti ati haana kufa zvakanaka ada kuenda nechi neumwe ambotsamwa nei kuti azodzoke kotora wekwapama imi hamuna boko paari hamuna mhosva paari angauye kouraya hama yake pasina mhaka here kana kuti anofanira kurwisana nemhandu sei anga ari kudzokerera kunemi wekwapama mota dzichitsvamuka kurubuka munzira chiremba wawakaenda zvene wakabvauko kuti uyu azotumirwe uyu kwanga kuuya manje kochireskiwa awaka kakaka awo wanga wakudzokera wapinda mutsaonaka wakuatabaka kwakuchidzoka kawo asi chiri kundinetsa ndechekuti mhiko yacho sei yakanga iri kuzodzunungurwa ichishandiswa ivhu reguva reuyu ndo pane nyaya yatakanetsana kana nhasi yatakakwesha mumatare sei tsumbe racho ranga riri kotorwa paguva reupi reuyu rakadii kunotorwa kuna sekuru wakadii kotora kuna baba wababa ari kuSouth Africa ndo matare kuzoti tinge tina chiremba tatiri kufambira matare emumusha tichifambira matare emumusha mune zvanga zvirimo zvatati kuda kunzwisisa kuziva kuti zvakanga zvambopindamo sei ndo matangire zvakaita ndo mukuzobuda kwenyaya idzi asi mukuuya kwacho kuno kuti tifambire nyaya idzodzo semhuri tigadzirise mhuri tione kuyanana semhuri tizive kuti chaita kuti vana isu tishaiwe mabasa chii chaita kuti isu vana vasikana vatadze kuroorwa chii hapana akauya kuzonga tichitimubatira pamwe pane ivo vacho wese vanozvarwa nababa vari mumusha asi sekumbozwa kwamakaita imwe nyakufa kusha ingava akaurayiwa here neuyu South Africa handisingati ipapo handikwanisi kunga ndichiziva kuti zvakafamba sei ndinoenda kutoda kuti tobatsirwawo kuti ndizive kuti chii chakaitika vakapinda here dare takapinda vanga muchibvunza here mimi kuti handiti dare kukanga maripinda here nachiremba chiremba handiti anokwanisa kubata mweya wemufi ipapo chiremba havana kuzokwanisa kutimutsira iye mufi makakombira here chiremba kuti timutsire apa pasati pataura kuti atimutsira zvakaita kuti musafumbira chichi dzanga dziri nhau dzekuti papa ine nyaya dzanga dziri kudaridza dzakawandisa dzadzichibatwa kuti kune kwagara kune dambudziko rekufiva rakaita kuti tinge tichiwira munhu after iye ashaika kune vamwe vakatera mumashure vakafa kuti zvisina kutsarukana kuzoitazve hapasipo pega pakatorwa mavhu makuva ipapo kuzototi izototaurwa nachiremba ndofunga papabuda 3 cases dzekupinda makuva ivhu richitorwa asi vanoanza nyaya idzodzo vanga vasipo pakauya chiremba mumusha nanhasi havasati vange vauya kuti vandaire nyaya idzodzo kuti chii chakaitika ndo vacho vari kuramba kuti tinge tiri pano tichirwa kuti zvakafamba sei tiri pano vadare vatangairatokubatsirai sei tiri kuda kuti tizive chekutanga kumutsirwa ivo vacho vakafa takuda kuziva isisu kuti mimi vanapapa wacho muda kuti isisu tikubatsirei sei nyaya yenyipotsore nekuti chiremba roda kupindira handizvo here chiremba imimi ndimi waridzi wenyaya tizive kuti tikabatsirei sei pamusoro neidi zvinangosimikira zvangu pari kuzi kumakuwa kwakapinda kwakatumwa mwana
Semu mwana iye akambotumwa futi akanovhura guwa rababongo. Wavhura guwa rababongo rakagadzirwa zvikazva ataita mistake. Wakavhura dombo. Waida kugadzira guwa wanoti waida kugadzira guwa ramai wemwana. Ndokutuma mwana ndokunovhura dombo. Asi wakanovhura dombo rababa wedu. Hawanovhura ramai wako. Ndobva wazoti tiri kuHarare. Wabva wafona wakati dombo ravhura by mistake. Saka semu mwana iye ndiye akatumwa futi namukoma apa kuti anovhure guwa. Mukoma wari kumba. Saka inino zvakundishamisa ndezvokuti pakavhurwawo guwa rababa wedu isusu. Makabva mafiwa nemwana zvisina kusarukana. Then mwana uyu wakakura zvakadini? Wane makore mangariko mwana wamurutise mwana semwana? Mudiki kwaugani? Muna 99. Iyo zvane 26. Panguva yacho zvaitika izvi, mai wake pakazoitika ini paakaenda warunzi akatumwa kuna baba wambiri. Anga ini ndandiri grade 6 vakasheka bubongo. Zvichireva kuti iye anga ari grade 5. Inini mubvunzo wangu uri pakutika mataura zvekugadzirwa kwemakuwa ndizvo. Mwana une chekuita here nekubvisa dombo hatina kuziva kuti zvakaitika basi isusu tiri kuHarare hatina chataiziva. Takatosvika guwa rababa ravhurwa by mistake. Wanga varipo ndiwanani wasina kuwinawanasa kutaura kuti zvakaitika zvinhu zvakadai isusu oenda wemiri makuita zvekutaura zvamakazwa. Hapana here vanga varipo. Asi patakabvunza isusu pakaita kukandirana mashoko tikabva tazokuma tanyarara. Asi takaita dambudziko rekuti pakabva pafiwa. Mina ntaure chokwadi. Tabhenda pamberi iswa tuziba. Vanhu ava vasi confused ba. But vanhu vari kudhila nawo ndo masuper power. Musati nyaya dzavo dzese havasi kuziva kuti tiri tsika papi tichiita sei. Hakuna munhu ari pamusoro pamambo. Ndiani ari pamusoro pamambo muno? Major Secretary ari mubhuku ramambo. President ari munyika yamambo nasabhuku munhu wese andizvo here. But timu racho rese haribudiva pachena kuzoanza nyaya idzi nekuti ndedzematina. Changamire mibvunzo yamurufa yaita ndo iri kunzvengwa kupindura wakadaro. Murume uyu akabvunza nyaya yake mumatare kuti izotoputike ava yakanga yatanga kutosunga kwawo ikoko kuti izoma chakakudzimaidzai kuti munoenda muri kuda kunobata guwa ramai moenda kunobata rababa. Hawo makazotora here vana vacho mukagara navo pasi kana kuti makaita zvefoni? Why mimi muchienda kumakuwa muchinobata metsi dzenyu muchinzvenga vamwe? Nanhasi mibvunzo yamunayo ndiye atinayo futi. Asi isisi wana chiremba hatityi kuzvidudza kuti ukaona munhu anotambira mumakuwa zvisiri right chiko muroi. Ende mune dirty game rauri kutamba mumusha mawo. Timu racho rese riri kusapotana pa dirty game iri kuaffecta vamwe. Maenda kunobata guwa risiriro sudden death mwana ubvafa. Vanhu ngatifambe mukufamba wanobatwa unochinja nyaya wanoramba wachidzokera futi munumber 1. Nanhasi dzinza rakuzogara pasi vana havasi kurohwa vese ava zvinhu zvanetsa handizvo. Nyaya yako obuda pachena wanotanga kuisa futi maara nemarivhesi nekupindura joki. Inini chikumbiro changu chinoti dare ramambo rine simba. Hakuna unorambira dare ramambo. Ngawasungwe wauye apa wapindure nyaya dzavo. Mibvunzo yakuri kufara ava ifanira kunge unangana nawo ivo wazvipindurire kuti taita izvi nekuda kwezvakati. Takaita with confusion. Mobvunzwa kuti number 1, number 2, number 3 iconfusion here. Then we answer. Izvozvi tikaipendera nekupindura titega masipai atori muno musono. Tichinobuda tete panzi zvakati ausinza musono ndinhingi. They are going to short these people. Wanogomwa futi ibaba tekutotadzana nenyaya kuti takasimudzirana misinga kudai so. Takati hakuna umwe arudzika pasi baba kusvikira nyaya yako tsoka yabuda paini. Dai ndisina kusunga pardon.
ndinokunda pamusoro imachinda amambo Mutasa. Ini ndinoitwa Margaret Pama. Wana baba wangu wanashumba kusvikira kuti tizodai tiungane tizouye kuna chiremba takatanga kuuya pano. Mushure mounge tauya pano takafirwa nemwana wehanzvadzi, tikafirwa nehanzvadzi, tikafirwa nemunin'ina. Taakumunin'ina wangu ndipo takagara sedaro tingatifambei. Zvikanzi tofamba sei? Tikati kumushe ikoko kune maungire ungoti vamukotsanjira vamukotsanjira. Tikatombosekwa nemadzitete edu atinotenda kuti ndo madzibaba edu ndo vakuru. Zvanzo mukotsanjira mungomugona mari yangu dai. Tati tinotsaya munhu tinotaura naye. Zvikanzi all right. First time takauya tikagara dare navamukotsanjira apa. Tikarongerwa matare. Vamukotsanjira wakati mumushame ndinofanirwa kupinda mumushamenyu ndogadzirisa nawo rwadzi mumushamenyu. Tikati hongu zvikanzi Chief Mutasa wangu arikutongera nyaya uku. Zvanchende munotaura na Chief Mutasa kuti ini wamukotsanjira ndofanirwa kupinda mumushamenyu. Tibva taenda kuna Chief Mutasa akati ndinotenderana nazvo. Imi matenderana nazvo here? Tikati hongu. Zvikanzi chende munogara pasi muonesane nemari dzinodiwa nawamukotsanjira kuti mupinde mumusha. Tikatorana tese ipapo tatakachabatana. Tikatorana tese nemadzitete edu naivo ana mukoma rutaurwa wakuramba kuuya zvinezvi kudai. Nevamwe wakatoramba kuuya pasi tazotora wamukotsanjira kupinda mumusha. Tikamira futuko tikayanana tikataurirana nemari dzaidiwa dzawamukotsanjira tikati umba by umba inobvisa mari yakati tikatenderana. Here comes date redu rasvika roti tidaidze vamukotsanjira vakauya zveshuwa mumusha madzitete edu akaramba. Iyo hanzvadzi yedu hombe ndiyo yakazongouya ikangobatwawo zvayakabatwa nachiremba kuzvezvimwe zvirutaurwa nhasi. Asi nhasi uno still madzitete edu akaramba kuuya. Saka isusu ndafara pambobvunza shumba kuti imi munhu wekwapamwe muda kuti tikubatsirei sei? Because nanhasi hana dziri mumaoko kuti tinorarama here kana kuti chadini kana kuti tada kutotedza rimwe timu redu ramanje kungosilashwa kuenda sehuku. Mapostori hanzi anozomborowa muchinji kwakuda kucheka huku. Isunoisi hatizi kuti tongofawo yedu here tongoparara dzinza rese. Besides kufa mudzimba umu hatitauri. Ungogara ungoraramawo pamwe pacho tisu vamwe vanotaura kuti takagarira wana mamarriages macho asi kutaura futi madzibaba edu acho zvakarema. Saka pataurwa nababa vangu kuti muda kuti tibatsire sei tinoda kuti futi madzitete edu auye naiyo hanzvadzi yedu iuye motibatsirana shumba mumusha medu. Ndo mamiriro azvaita. Vamwe maingonzwa nemaungira nhasi tiri pano. Ndatenda. Asi mimi wakapama makakwana here madzibaba enyu alipo? Aripo ndiani hapana asara paona here? Wakatosara ndio anatete wacho uya wacho ndio wakuru kwatiri. Asi pakutanga apa taifamba zvakanaka. Pawakazo patakagara dare apo na chiremba wakabatwa iwo. Wobvaona pakanzi saka nyaya idzi tichachodzipedzera mumusha menyu. Chende monyoresa kwani kwa mambo. Ini ndakatonzi mukuru ndiani apo. Ndikati ndini ukastora chitupa chako chende wonyoresa kwa mambo kuti tabvumira wachiremba kuti wadini wapinde mumusha medu. Tikabvumirana. Pakuzoti zuva rekuti chiremba wauye wanatete we chiuyai wanatete wanga uita wakatoterwa kudzimba kwakuti chiuyai zvezuva riya rasvika tete akambobuda panze chinyararire kwakutora huswa kwakuti goreya titocheke ukama. Ukazi aiwa hatisi kutaura izvozvo batoda kuti mumusha medu mugadziriswe zviri kutaurwa. Chiremba ukatitaura kuti mune ngozi mune chikwambo mukakwanisa kunga muchiripa izvozvo munoona musha wenyu uchimira zvakanaka. Saka zvese zvinhu zvadaida kuti tive tinotsanangurwa nachiremba kuti zvichachizofamba sei. Saka wanatete wacho wakuru wanotoziya dzimwe nhoroondo dzekumasoro wacho hawana kuuya, havasi kutoda kuuya. Wana wari kuyamiwa nenyoka wari kurarwa wana pamukova mimwe misha wava wakasomuruka nanyoka amuruka rikaba wano murukidza munhu apa nyoka rubviraoneka kuti were rufu rwegarogwa nenyoka pamusoro. Izvi zviri kuitika. Inini ndiri kuti mhuri yekwapama
nyoresai mazita evanhu vari kuramba kuuya vari kuramba kuuya vari wese vanyoresei wese vapiwe masamoni wauye kuno kudare kuno Brazilina handirapiwa nepapama kana zvikanzi chiremba mungotsanjera hana kubata nemazvoba wari uda kuchechi kwawo St. John kana St. Peter Wisiri kana kupi inini ndiri chiremba ari open handimborambi pamamwe magwaimani ngauye chandiri kuda ndechekuti vanhu vepapama wapona here full stop handirambi wanozivisa mambo tauyawo nebhuru redu welcome chedu mubvunzo kuti shamwari taamugiraundi iwe pinda ndapinda on ngatirime munda vanhu wapona here kwapo rupono here iye ndoti ehe apo rupono here ko apo ndepapi bora mberi tida kuziva kuti machira netsvimbo zvimwe zvati kunyuka mana pama zvakabva ngekuti zvimwe wainyepera kuti unamata waruoratsa zviripi imi kana ndimichangamire zvingaite mutemo wekuti rufu muri kuiga munhu nyoka tarara mheta yabuda werewere next futi ndizvozvo nyoka werewere nyoka irufu kaindinyi munyika yenyu mambo mutasa wabvudei kuti hazviitikire ko ndiunyepera zviitikire kwenyu wakasatona nyoka watoziva kuti ayo rufu hausati rwaitaka meno kaindi yesaramusira kuti aipanguda kuedzai katika babu Jubek mazita acho ngaachiuya mazita imeba hamusiri munowaramira Katinobvunza kuti mambo kana vachitonga kumakoti samoni rekutanga rechipiri rechitatu kana munhu asiri kuuya anenge achizotongerwa mutongo wakaita sei nokuti masamoni akaenda ekuti uyai kudare havana kuuya samoni rechipiri raenda poita masabhuku zvakare mudare munzvimbo yamambo mutasa masabhuku anonowirirana kuti iwewe nyaya yatikuita iyi yekumakuwa iyi chiinyarara iyi nekuti mune muchitangirana doko haisi kufamba masabhuku enzvimbo ine anenge ine huori here kana kuti chihamiri kusangozivawo nekuti masabhuku acho kana tichigara munzvimbo masabhuku pane vanenge vachitonowirirana munyaya idzodzo nekuti iye sabhuku akapiwa samoni rekuti munhu wako ari kuuya kupi munhu wako anofanira kuuya kudare ramambo ko sabhuku nhasi atadza sei kuuya nemunhu wake kudare ramambo kana samoni rinosvikira kwasabhuku sabhuku ndianoudza munhu wake uye zvichiremba pamusoro dare ratakatanga kupinda isusu makati inini mai ava tete ava tiri kufanira kuenda kunopinda mumusha mavo vakanga vasiri kufanira kuuya kudare rekwapama asi nekuti tete ava vakabva kuti ngatikurembere ukama kumba kwangu handi nanhasi tete ava zviri kuda kuti amukotsa njera naatete vedu ndo vari kufanirwa kunotarana nyaya dzavo kuti iwe wakatadza sei kuuya kudare rekwapama nekuti dare ranofanirwa kuenda kumusha kwake kunobvisa nyoka yake matitateni maita achimatauzarwa sabu haasi nepamari pamugara mambo ariponza chiripo anga aripopo sabu anga aripopo anga achititingie sabu iziso rachimuriwo sara sabu ari pamutari ari kufendiwa mambo ane foni dzake mukati ine ndiri kuda sabu chimuriwo mukanga munhu da kuti auye padare renyu kuna mambo sababu mambo anogona kuponera chimuriwo achizapana ipapo dare riri raiti chaizvo asi kwakungoti kuitsika-tsika kukanganisa isu hatitotonga baedu ndinoziva kuti sabhuku ndiye ziso ramambo handizvoba nyaya dzakadai wanzwa kuti dhiri wanhu wabatwa munzvimbo mako wari kumakuwa handizvoba sasabhuku wewanhu kana pasina tishu kane sauti kuseri kwedhoo unofanira kunge wakamira kunge nyambobo udaidzira kuti munzvimbo mangu I don't want this ndo yatinoti jekerere kuwanhu
Sabhuku hasi kuiziwa bada yei. mirai pamusoro Inini wanapama muri mubhuku rachimuriwo handiti asi kumakuwa dzimwe nyaya dzacho hanzi kuzibata hanzi kuzirisa mamuriperera munzira wari kuona madzibaba edu isisu handiti asi imi mamuri guma munzira matanga nyaya yenyu mamutorisa pozoti isafeba isamireba motoramba muchienda way forward but mamuri kugumira munzira imi wanapama hakuna sabhuku kana mambo anoti kwazi kumakuwa kwapindwa kuiramba kwakanyararwa mozoti svipisa isusu tikwazi masabhuku haasi kuita basa hakuna zvakadaro hazviiti sabhuku wamutaura ndepekuti kuti sabhuku chimuriwo ndiani lakujoi haaziri sabhuku ba wakana mutaura lakujoi ndi Thomas here nyakwenda madzibaba edu yamuti kwaziri masabhuku Ni. Sabhuku ndi shepherd. makambotaurawo here napoini shepherd muridzi webhuku wacho mukomufonerwa kuti ndo zviri kuita chii zviri kuita mwana kunoku nekuti mukadai makafonera chi baoni shepherd fenevhari kuti chi Lovejoy kuno kuri kutengerwa chi doro panyaya yedu iyaiya inozopera pane nyaya yakati asi makava manyarara asi ndi baba wanyu mukadai maima mine raiti yekutara bhukozi tese tiri wana shumba hamufaniri kubva mabva mati bai mimi sei avo vari kuvasikirira nyaya handizvoba izvo patapedzisira kuuya panapa tichifambira nyaya yedu iyoyo kuchinzi wachiremba mukutsanjira hawana kudini hawana kuuya takati tichibuda muno sabhuku chimuriwo wakataura nanoniteedzera Joseph Palmer akati nyaya yenyu yatopera ini hapasina kwachaenda nyaya yedu nyaya yapera ndazviona kuti hanikabisidzani namukoma ndiye anonzani Lovejoy isatizozivi kuti haasiri yeba timachingoti ndiye sabhuku sabhuku chimuriwo anga aripo anga akatobatira futi ndi Thomas wakashayika ashayika kudaro mwana wake ndiye akabva asara arudini ari kubatira asi baba waapo sasabhuku munin'ina mukoma wanyakuenda Thomas ndiye uripo nanhasi uriko shepherd uri kufenivhari ndiye sabhuku uripo pari zvino uyu mwana uyu ndosaka tiri kuti imi mawanana napama muri kuitanga musiri kuziva pakuti munogarepi uyezve sabhuku wenyu ndiani uyu watotaura ndiani muri kurasika asi ariye zvakare sabhuku akasaina handisingazivi kuti ndiye baba weuyu here aripo Lovejoy ndiye akasaina death certificate rababa wangu ini achiti atemwa nemusoro akasheka muna June ra2009 iroro anga aripo 2009 ndiani ndiye akasaina death certificate reuyu akafira kuSouth Africa neaccident akati isusu inini ndofunga vamwe vacho vanashumba pamunondiziva munombondiona asi nokuda kwehondo dzakamuka kutotizwawo kungomotizwawo neupenyu hwako sezvamuri kutaura shumba kuti sabhuku chichi but isusu kana dzimwe nyaya dziri kutongwa kumhiri kwekwe ivo vana bautrader ndivo vamwe vanodzitonga nyaya dzacho ndo mamasorosta acho handiti ndirunyepa saka isi hatizozivi zviri mberi imi ndii munozoziva pachenyu paushumba hwenyu hwedzimbabwe isu hatizonyanyozvitsvaga imi ndii munozoziva saka isi tinoonanga uripo imi makuchitotya kuti
kuna sabhuku chaiye haasitoiziva banyaya baba maacting arudini aruiziva and ndiwo anenge warupini vari kuvharirana magepa eone anashumba tazvizwa asi tatouya kwamuri imi muri madzibaba edu ivo baoneni shepherd kana kuti baunguru shepherd handichazivi kuti mukuru nababa wangu here kana kuti mudiki handichazivi imi mutori pano ana madzibaba edu chitibatsirai still mushange wenyu wenyu ndo watakuti sisi vadaidzwe vese vauye handizvo vava vari kusauthi ava ndo vachatitaura kuti vanokwanisa kuuya rini kuti tinoti nyaya ipere pane kuti murambe muchitenderera apa patakuramba takudzoke takuti tafambe mberi fambe dzake kumashure sisi tutawirirana vanhu kuti ngavadaidzwe vese nanatete vache vavavo ngavapiwe masamoni shumba ngavapiwe masamoni imini muri kuvaziva vanhu vafana kunge varipo ngavapiwe masamoni vese vapedza vapiwa masamoni vese isisu tochitidzoka wochiuya wobva madi basa robva raitwa basa robva ramberi musaita kunga nemiwo futi mese maputirwa wakakochi mukai taurai natsoka vakubatsire mugare makamuka tsoka batsirai mhuri pamusoro mhuri ndakatoibatsira zvamuri kuona makomoredzi akatodai so wari kutoziva kuti pawari ndo pandiri ende tiri kuatakwa kwete bijanaka aiwazve asi inyaya dzekuti musinga takasimudzirana ndosaka manzwa ndikutora pamberi pedare kuti inini nyangwe ng'anga iri kubva jubeki ngaiuye inini apa wedha kwauya 50 ndiri 1 tida kuti mhuri yekwapama ipone ndida kuziva kuti triki iri kuitwa kumakuwa iri kumborevei ivhu rakatorwa makarishandisa sei makanga mawaudza here apa nhasi anoda kuziva uyu uyu anoda kuziva uyu uyu anoda kuziva uyu tida kuziva kuti mitsoro ipi apa iri kuti kwedimidza tese kuti itonge confusion tiri kudhakwa ngetsotso asi hatidhakikiba ndapedza nambaba ndati kuenda changamira mazvita henyu Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.